Matombi aidha Charunda. Ini ndakazalirwa kuMondoro. Ini handina kumbofunda nekuti baba wangu aiwe neChipare. Zvakadaro takakura tichitambudzika kudaro. Tikabva tazvarwa tiri vasikana chete. Tainzi tiri makande emusoro, vana vasikana vabatsire. Takange tisingadiwesu nambuya vedu nababa wedu nokuti takange tiri vasikana chete. Ndaita imba yangu ndakufugawo Gumbezi, ndobva ndazvara vana vangu 5. Pavana 5 ipo pai nhamo iyo ndokubva yadzoka futi. Mwari ndokubva atora vana vakomana ivavo. Zvakambondidya asi ndakazozvitambira.